bata vasi kundiziva vana muri yezimbabwe ndadzoka zvekare maswera sei kwamuri kwese ikoko right iko zvinezvi nhasi handina nguva yekunyanyotambisa because a lot is going on in Zimbabwe right now. Ukaona ndaya kudai so you know what to do, pull the trigger baya chakanzi like icho izvezvi tigare taonesana. President Emerson Mnangagwa vadzoka kubva kuMozambique uko kwavanga vakaenda. I don't know kuti kuMozambique kwanga kune chii chakakosha zvokuti chakavatadzisa kunge vachizoatenda G20 summit iyo iri kuitika munyika yeSouth Africa. I don't even know kuti why but chandikuziva ndechekuti vakatumira vice president wavo Constantino Kuvea Chiwenga. Maybe vachazoenda kunoatendawo in a different ngirikini kana kuti ameno zvavanenge vachida kuzviitira, but this is the situation iri kuitika right now. But pane zvinhu zviri kuitika padeni, so this is very important kuti tigare taonesana, especially uchinzwa kuti vadzoka padeni coordinate chamirirei. By the way, amai Auxilia Mnangagwa vanga vari kuground rebhora. Auxilia is more like a hustler. I don't know kuti vanenge vachita sei. One day tichazonyara takunzwa kuti ana Auxilia ndivo varidzi veScotland. Ndikutaurira zvangu. Now pane nyaya iri kunetsa panapa yaita kuti ndinyanyouya in full force tichida kuonesana nemezviri kuitika. Reports say that last night around 10 p.m. drones were seen flying near the monitoring job scholars home in St. Mary's. About an hour later, around 11 p.m., a Toyota D4D with 5 unknown men arrived with its headlights off. They parked next to his house. Saka unomutanga vamutumirwa madrone. Izi hurumende yeZANU-PF dambudziko riripo ndekuti yakutungamirwa kuti madhara twati kudhara. And I don't even know kuti vari kuitira zvinhu izvi. In fact, I don't think kuti kushungurudzwa kuri kuitwa vanhu kwese uku they are still doing it for themselves. Vari kutozviitira ka iyi yatobeto yekutorwira vanhu avavo, because to me it doesn't make sense kuti madhara nema 80 something years uswera uchinzi vada uswera vachinotormenta people like kana job scholar. No, it doesn't make sense to me. Voto uswera vachinotormenta the young generation. No, because zera ravo ivo pavaitorwa vatori ikoko kuzanu kwavo ikoko. Because ukatarisei zveso, what is the purpose of tormenting job scholar? Because pazviri izveso the only thing chinokwanisa kubvisa Mnangagwa pachigaro izveso maybe inenge patitwa coup yemirako yemunane pakatotwa coup ndo chincheka chinogona kubvisa Mnangagwa mupower. Zvimwe zvese hakuna, because election racho harisi kutombetwa zvokumhanya. Iye term yake itotaura kuti pa 2020 ngirikini vari kuti 2027 vari congress. Saka which means kana pari kuitwa election 2028 ka iye anenge asisiri iye ari mupower, kunenge kwapinda successor wake. Successor wacho I don't know ndiani. So zvinhu zvese I think zviri kuitwa kana ari serious about zvinhu zvacho, because zvinhu zvacho zviri kuvhinikidza politics dzaMnangagwa dzinotembesa musoro hadzinzwisisiki. Anobuda akadai so mozwa chinzi arida kugadzira kingdom Zimbabwe kunenge kusingachaitwa election, iye anenge angomambo angogara ari ipapo vongoramba vachindikina otonga kusvika afa. And the next thing zvaachazoita ari kuti he is a constitutionalist, acha maintain that statement rekuti he is a constitutionalist pakuti iye achanorizainwa neparliament obva avoterwa back kuti adzoke. Saka uchinzi anenge akutangidza futi matema ake anenge akunzi apera. To me it doesn't make sense zvese zvine zvichiitika. Ndosa ndichiti politics dzaMnangagwa hadzinzwisisiki kuti zvine zvichiitika, but isusu tiri kuona zviri kuitika. Vanhu vakawanda vakatiraira kuti popotera panapa chiti wai uri kutaura chidaro. Guys, tagwire ndiye preferred successor waMnangagwa. Chero mukazviramba muri kuti preferred successor ndiani? Mnangagwa hasi kutomboda kutomboona face yaChiwenga. Vanhu vangani imimi vamakaona vakada kubuda vachisapota Chiwenga vachiti Chiwenga this chinenge tinaye Chiwenga gore regudo guru vakachkorwa vanhu vakachkoredzerwa. Izvo so vamwe vachiri mumajeri, the likes of ana Malcolm Masarira popularly known as Traore varimo mukati. The likes of tine vanhu vakaita sana nyoka yemabhunu varimo mukati. Tine vanhu vakawandisa nemamwe macomrade vamwe vanga vakadedzwa kudemonstration nageza. Where are they right now? Vakavharirwa. The likes of ana madzibaba oshanduko vekuti vanga vanototi let's do something. Kana zvinhu zvichinge zvadai so takutoenda tunomira nekwedu, takunomira kuti nyika yedu zvinhu zviite bo. One day zvinhu zvinochinja, but look where they are right now. Vari mumaoko avo ana ndigirikine vakavharirwa vana Mnangagwa. Saka inini zvinhu zvese izvi ndingatonzwa munhu anotaura kuti aiwa Mnangagwa achazotonga zoda kusira Chiwenga anenge riri garbage. Ndo paipa patinozoti isusu hatiteerere nonsense, like kuti hatitolerate that kind of nonsense zvinhu zvinenge zvichiitika. Inini zvangu hazvisi kunyatsondibata mushe cause but chekuzviita ndo pasina. Ungaita sei? Ndo zvinhu zvine zviripo, ndo reality. So vanhu musanyanyotsamwa nyaya idzo because isusu hatikuudzei zvamuda kunzwa, but totokuudzai zvinhu zviri kutoitika because it's up to you. ZANU-PF
life mbofeketa zvinhu zvokuti vanhu munzwe zvamuri kuda kunzwa imimi makazviona wani kangani 2018 vanhu vese vakamirira kunzwa election richidedzerwa nana Chigumba kuti Nelson Chamisa is the winner but vakabva vadedza kuti Emerson Mnangagwa is the winner. 2023 they did the same. Nelson Chamisa akatonzi is the loser but people were waiting. The people were eagerly waiting zoti okay saka kana panapa tadai so which means tichangonzwa kuti Chamisa apinda but zvakanzi chi so kunzi Mnangagwa ndiye awina. Saka imimi zvinhu zvakadaro munhu akadaro politics dzake wobva wataura kuti unodzinzwisisa unongochidzinzwisisa pakuita sei. Saka ndo nyaya yacho itongoripo iyoyo ndo ngoma yacho pairi ndo pati kuti politics dzaMnangagwa amen but zvimwe zvacho it's not worth it kuti tiswere tichida kuswera tanga tiruda kuswera tichinokikritsana nenyaya idzodzo but zvinhu zvokuti tichida ngokudzaya zvinenge zvichiitika right. Another thing chiri kuitika chiri muma streets panapa Passion Java anyora message kuna Weekend uchivhayo achiti aiwa ndiunonyawo tengera mota uchidaidai saka iwo ndoda kuti uende kwa Victor unosarudza mota yauri kuda ikoko then ndoita se ndobhadhara. You know, this is the funniest thing that I've ever heard in my entire life. Passion Java is a comedian. Imagine kuti rangufando konzi enda kwa okay unotora kana grocery roll kuda ndichazoya nyibhadhara come on now vanokutsvaga vachiti vari kukutsvaga copy. Java is broke, everyone knows that. Passion Java munhu kuti aitofunga kuti pachazopinda unojoina zanu PFF but pakangoona kanywa team rake rainyozembera naro raiswera naro na Mike Chimombe nanane akazobuda chiti enda katofarwa mari yangu 300,000 chichi I think ndo yanga capital yese ukatoona izvo so akunzi akarambwa nemukadzi pamwe angatokwereta mari yo mukadzi zvikanzi hey bamwana makutinyudza takuita loss padapa. Saka we don't expect kuti ungaona mari yakadaro that amount of money una Passion Java. Yes of course mari dzekufly matickets achita se church inotenga because ku church anenge akabatawo zvindori zvake zvizvo papa chakati vari kuenda unoparidza papa uri kunorowa shoko papa uri kunodai so kune wanda rinenge rakati papa everywhere you want to go matickets ndichakutengera chero worldwide komanzwa kuda kuenda. I remember do you know kuti makandiwa alright okay gatingozvita so simple makandiwa kwese kwanda kuenda zvendege zvevacation like Tagure akatotaura kuti all the bills on me akadiye matagure kuti ini ndakatoti kwese kwandikada unzwa kuda kubuda enda kwakati tikati kuenda ku vacation kwakadai iye anenge atoripo achimuningirikena ndeumubhadhariro rake. Saka you know ndo the same situation inenge ichiitika pana vanhu vakaita sana Passion Java but the funny thing kuti adatengera Weekend mota inangu zvokuzoswera ndakudedzi kwamazita panapa zvichinzi pane munhu anonzi client anoswera anowanika paYouTube anotaurisa zvisingaite nje ndisingade zvangu but ndingoti zvingoti fun honestly but I don't know because I know kuti vamwe venyu right munobhiliva zvese zvamunenge masangana nazvo internet that's why tichizoya isusu tichingosefa toka tangokupepetedzai tichikuratidzai. Pane imwe nyaya iri kunetsa futi panapa muri yeZimbabwe nyaya yekandege pane kandege kari kunzi katengwa uko kari kunzi kari kuflya from kari kubva kuHarare kachienda Bedbridge uko mafanizi chaiyo mashura akaboiliswa simbi iri kuweta chaiyo ndo iri kuitika panapa. I don't know kuti zviri kunyatsofamba sei but let me read this article from an award winning journalist ari kuti who owns this iron bed that will be flying commercially between Harare and Bedbridge. It is a 1992 Rams Casper F406 Caravan 2, a twin-engine turboprop that is now 33-year-old. It was originally registered in France as FGUG before becoming ZDDG in Zimbabwe, where it has been operated by the Ministry of Local Government and Public Works. Is nozonzi kushora zvinyika yako but guys please kana zvindege zvichinge zvasakarawo musaise parodika ko imimi kana tichidozoti njoshanda alright one day I will speak for myself. Inini kunzi ndinzi ndakwira chinhu ichocho ndoda tanga ndaona Shoni Mnangagwa nevamwe vana vaMnangagwa vachikwirawo ndegeyo ndobva ndaziva kuti ndegeyo iri safe. Kana zvinhu zvakadaro zvaitika I will never trust these guys because pane zvinhu zvekuti toisirana marata zvakangofanana makashora wani zvinhu zvaishorwa nguva yana Mugabe mishora naDaniel Chingoma madreams ese avanga vainawo kuti vagadzirewo chinhu. What is the difference between aigadzirwa naDaniel Chingoma nethis helicopter? It's funny at kuti Zimbabwe itange nyika yekuti panenge pachingoitwa zvese. Now pane nyaya imwe iri kunetsa muri Zimbabwe. Listen, some of these issues kana dzakubuda idzi inini honestly nyaya dzokuti tichisangana nadzo kune dzimwe nyaya dzokuti takasangana nadzo on internet anditi totanga tatarisa toti zviri kumeka sense iri kana zviri kumeka sense ngozvo ndingokuudza kuti apa taremerwa vanhu vari kutiremera apa
but let's see ngatongoonesa nyaya iri panapa ameno vanhu varongochinjana mashoko panapa but nyaya iripo kunzi you're totally missed what happened here. Muzembe is reassurance most likely from himself, but then someone else got to him. Jonathan Moyo is reportedly to be or have been advising ED on the 2030 issue and also is said to have reassured Muzembe. It was a strategic move to clamp down on ED, expanding networks whilst also throwing him under the bus. Like now people believe Muzembe was arrested by ED, but that's very unlikely. I cannot see why ED would want to do that. Same with Chimombe and Mpofu. The only person that might have been arrested by ED is Mhlanga, but it doesn't matter who. The purpose blessed Mhlanga ended up serving was to speak to Chimombe and Mpofu. What they know and how much they are being interrogated, that's why Mhlanga seemed sympathetic, but most likely he was sent by the First Lady. They are close between you understand that is but yeah I mean ndingaikomenda nemashunguridziro akaita vanhu paipa I know most of the people vanongokomenda zvinhu zvichiitika but inini manje zvingoitika ndikangoteerera nyaya chifumuro kwanhu paipa vamwe vacho manje vanenge vari noedza kuti uzokomenda manje vanenge vari vanhu vekuziva manje unozoti shamwari wako ndiita sei futi baba wakutaura kuti inini ndakatumwa namai Mnangagwa kunodingana but chandinoda ndingotaura kwamuri maZimbabweans ndechekuti politics dzitori tsoro draft chaiyo munoona kutemesana musoro pachirohwa chinhu chavari kuronga vega kuti right ngatidai so let's create our own confusion, ngatigadzirei our own propaganda, let's control the media, let's capture the media and ndosomjana kuti kuna vanhu vakati sesu nge vari zvindurano utanga utsvagirwa nyaya uyu mufesi ungatimbwa pana padhuze timbonika like pane umwe akamboda kumbondishinga yachiti imi ko mimi makambosungira Mhlanga nyaya yekuti chakati why is it imimi musiri kudhila futi neuyu anonzi Kuliendu iye ane bigger platform than yana Mhlanga yo atonde platform yakatokurodeka na Mhlanga why musiri kudhila naye makatotora Mhlanga muchita akati broadcaster something like this ko what about issues of broadcast because yenga iri a certain green pa expose kwa nyaya dzanda Daniel Gara and I was like inini nyimbomerei kundifendera anditerere zvinhu basi because it's something kuti chinjatongoya iyo aundiudze kuti haiwayo wabudisire nyaya yakadaro because mimi you can't broadcast such things on ZBC because of your reasons saka pana pekuti mungandiningina saka those are the issues andoda kuudza kuti politics it's more like a dirty game apana munhu ambori straight pa munhu nemunhu anenge achitoita yaari kutoita musazoti kana maona munhu ane face ano yachipotrera so ugozoshamisika kuti iwe saka utora kuti ningi ndiye atobhadharira rent ningi utora kuti ningi akatotengerwa empanana ningi because of this 1 2 3 4 5 things saka zvimwe zvese izvi but I don't know kuti mimi dzimwe zacho mune muchidziona sei because ina handisidi kuramba ndingori munhu anotaurisa mbondiudzai kuti muri kudzionawo sei nyaya in the comment section but muri Zimbabwe before I disappear this is very important. Kana uchingori muSouth Africa unoregisterwa company yako ubvavhurwa FNB business account usina work permit kana kuti study permit mazuva ano zvaizi pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen vanopedza masports ana Mukoma Owen ndo dzega shasha manje kana takutora nyaya dzekuregistera company okuvhura FNB business account muSouth Africa usina work permit kana study permit chinodiwa chete passport yako iri valid namboona vamwe vanenge vachikomenda zvisina ndibasa rese maybe because of their business unokoza kuti marivals ebusiness anetsa umwe anenge achito certain business zvakaita seiro achiti iwe but why is it zvichizoningirwa zvakadai so usaite nharo kana uchida kubatsirikana enda unotsvaga help for that tutora vanhu vanenge vari serious vari kutsvaga a solution pane problem iyo musati hazviitika zvinoitika but just do sekutaura kwavanenge vazviita passport yako ngaive iri valid pati kuti valid inomake sure yakapindawo here paborder passport yacho handiti inofanira kunge pane zvakawanda zvakangoti kungoti pane stamp iripo ndo yetichitaura iri valid saka hapana chitsotsi chine chiitwa apa kwete zvekuti munofunga kuti unoenda uchinoti ndiregistere usina passport no it doesn't work like that tikutaura munhu angori nepassport angakwanisa kutoregisterwa company ovhurwa FNB business account zviri easy handifunga kuti zvichada kunyanya muchiswera muchioma musoro this is very simple but anyways for now let me say good night.